treasures mese simukaita mugere minde seruko vaprovincial treasure simukaimenda seruko muda kuonekwa ikoko mukadzi wadikito mukadzi wambane likito ngauye kuno mberi mukadzi wambane likito ngauye kuno mberi Chigodora, Mufundisi Manyama, Bishop Muserefu. Neni ndinacho chekureva pamberi paMwari ngwani yemangwanani ano. Ndinokumbira pamberi paMwari kuti Mwari atizwire tsitsi. Ndauya pano tine mutende wekukereke kwedu vezvinoyera vakastroka. Zvino ndinovakumbirira panguva ino kuti vateurirwe. Uye ndine mwanakomana wangu Takudzwa akavharika nhengo yake yesikarudzi. Zvinotokumbirazve kuti ateurirwe. Kudzai Jehovha. Nawe izvezvi vateurirwe. Takudzwa uyo uteurirwe. Takudzwa mungwandike. She's
maya vavane mukuru vakadai saka zvinhu zvotoda mwedzi vakakwanisa kuya navo kukasiwa mukuru tovarapa vazoda 30 days zvotango varova mbijani mimwe yatasaruka asi zvinhu zvachiri marunda ese emadatiraya akakakata saka ani vanoda 1 month vari pachirwere sadza tinaro musavi tinawo zvese tina zvichauko vanobva kufamba vakangoya vanobva kumhanya kudzai Jehovha vane vakadai ava munoenda kuzvirwere haikona kuya nokwana hapana vaitumidzika unoda vane kudiki nazo Afrika yedu toda kubatsirana parwiyo rwuchakavire muponisi nhaika vavambi vedu maakuimba zvesitaira Afrika yedu hatibvi pane dzatakapuwa nemutumwa Pauro Mazhawei maimbiro yedu imbodzayi mavambire andiyenda ndovatoda kuti muite mose Afrika yedu muteerere munzwe nhaika Tangamire muponesi Ishewa ambozvidzwa nezvirwa zvako kwakwandi swakupona changamire mambo Jesu mutakuriwe mhosva nakoku kwakakomba takapiwa upenyu chibova mai vambetinzu inobata here nezvirwa zvako tenzi handizveri maipa maimbira munonakidza tanga ikuti patisingadiva patinawira kwakwani kupona nhaika ine kupona kwakwani swakupona nhaika izve vanamai avo vatinavire inga munoziva vanamai munorega vachiita sokudaro iye muchibatsira kupona handizvo here ehe chiitai vokupedzisira tizvo tirikereke mufundisi mache bishop chakawa nemi ndinazo zvokutenda pamberi paMwari nokupupurira vhangeri yakatumirwa muranda waMwari Pauro Mazhawei dzozorodza vanotenda mumazuva ano okupedzisira. Ndinonyanya kutenda Mwari zvizhinji kwazvo netsitsi dzaanondiitira nenyasha zhinji dzaanondiitira nesimba raanondiratidza paupenyu hwangu pakurarama kwangu. Ndinonyanya kutenda Mwari zvizhinji. Musi weFriday yapera musi wa19 November Mwari akandiratidza chiratidzo chesimba zvizhinji kwazvo pandakaita tsaona pamaorenji apa ndichibva kutown panguva
10 usiku. Mwari akandirwira zvizhinji kwazvo nekuti kombi yandakakwira yene vanhu 22, asi kombi iyi yakaita tsaona ikabuda mumugwagwa ikapiriguka nokwana katatu, zvekuti yakasvapa kuparara, zvekuti panyama ukaudzwa kuti pane makapona vanhu unoramba. Asi ini ndakabuda ndiri mupenyu, zvekare nevanhu vaive mukombi iyo vakabuda vose vari vapenyu. Zvino ndinonyanya kutenda Mwari kwazvo nekuti mota paipidiguka inei ndakakotsira, ndakatongopetukawo ndakatobatawo nemweya mutsvene mota ichipidiguka, ndichidaidzira ngiro dzemutumwa Pauro muMazhaafrika. Asi chakanyanya kundishamisa mukombi imomo, vamwe vaivamo vaive vari marasta chaiwo, vaidaidzawo ngiro dzemutumwa Pauro muMazhaafrika. Vamwe vakatanga kutaura nendimi dzandatonzwisisa kuti dzindimi dzemuAfrican Apostolic Church. Ndakanyanya kutenda Mwari zvakanyanya. Zvino ipapo ndine mumwe wandinoshanda naye akanyanya kushamisika nekuda kwesimba iri, waive uri musi wechishanu uyu. Zvino ndakaudza vakuru vekubasa kwangu, vakati unofanira kuti uende kunoitwa x-ray muviri wose. Zvino ndakaenda ku-x-ray musi weSunday, nekusabata ndakati handingaendi ndienda kuchechi. Ndaenda ku-x-ray Sunday, ndakaonekwa ndine kakreki kadiki pagumbo. Saka madhokotera akati ndinofanira kuiswa plasta, asi anoisa plasta wacho akati kreki iyi inokwanisa kungopora pasina plasta. Saka akati handingaiti kuda kwangu, nekuti madhokotera ndovanondudza zvekuita. Saka unouya mangwana muvhuro tichikuisa plasta. Muvhuro handinokwanisa kuenda, ndakazoenda chipiri mangwanani. Asi ndavakuenda ndakaperekedzwa nomukadzi wangu aiva azvitakura, asi mimba yacho yaive yatosvika asi asingarwadziwi. Saka tonosvika kuchipatara, iye akati mwoyo wangu uri kuitenda woteurwa namavhangeri madonto. Saka ndakamuitana ndikati ndiperekedza kuchipatara, ndikaiswa plasta ndozokuperekedza. Iye akaabva aita nharo dzaasati ambondiitira muupenyu hwangu. Chinhu chimwe cheteka, Ndinotenda Mwari kwazvo. nenyaya yawanga uchitaura, Ndinotenda Mwari kwazvo. zanyaya iyoyo Zvino Mwari chita chidimbu singatingana. ndinotenda. Zvino ndinotenda Mwari kuti ipapo mukadzi wangu akangosuduruka pandaive, ndikandonzwa kuti ava kuchipatara. Ndakasvika kuchipatara ichocho ndikamuteurira munguva duku imwe chete iyoyo, akabva atobatsirwa mwana musikana pasina kumbotambudzika kuzhinji. Muchitiko chimwe chete ichocho pakasvika munhu aidonha makonye pachipatara ichocho. Manesi akamuti hatikwanisi tsvaga vanobatsira. Saka ndakasvika paari ndikati unoziva here nezvemutumwa Pauro muMazhaafrika? Akati asina mbodziwa nezvake. Ndikati ndinotenda rekuti Mwari anokubatsira. Zvikanzi ndinotenda. Zvino panguva iyi kwakatanga kunaya, ndakachingidzira mvura yenaya nemaoko ndikara nezita raJesu akatuma Pauro muMazhaafrika. Ndikamurova naye kumeso kamwe chete nekechipiri nekechitatu, makonye aibuda achibva apera ipapo. Zvino manesi aivapo ose akapfugama akatiteurire. Ndikati hatidaro, ndikavapa nhamba dzevatungamiri. Nemukomana iye akandikumbira nhamba, ndikati akwete mungazondiukisa. Ndikavapa nhamba dzevatungamiriri. Zvino ndinotenda Mwari nesimba iroro. Ndikatenda paSoweto Namata mangwana acho, ndikabva ndafonirwa kubasa kuti ndauya kushandira pedyo nePamba. Zvino ndinotenda Mwari kwazvo. Ndinotenda Mwari kwazvo zvizhinji muzuva ranhasi zvekare. Ndamanikidzwa nemusoro zvekuti Satani akasingadi kuti ndipupure pano, asi ndinotenda Mwari andirwira. Zvino ndinokumbirawo kuteurirwa. Kudzai Jehovha. Vanotevera sumukare mani.
kwazvo zvekurara nekutera pamberi paJehovha Mwari. Nokudza Mwari wakandirwira musvondo rino. Ndakapepuka kuma3 mambakwedza echipiri mutsipa wangu uchirwadza. Saka wakaswera wakaoma musi wechipiri ndisingagoni kana kugara kana kurara kana kucheuka kana kumira. Asi ndaingouridza mhere yekuura mutsipa wakaoma. Ndakaswera chipiri nokurara. Zoti chitatu ndakati kumurume wangu ndazorwadziwa handichisina zano. Fonera Bishop anditeurire. Saka akateurira, akafonera Bishop P. Juru akanditeurira. Akarayira kuti ndimwe mvura yaFana Omega inodziya kapu imwe chete. Asi mumashure me20 to 30 minutes zvinenge zvapera. Chakandishamisa ndipedza kumwa kapu inodziya 20 minutes dzakanga arayira dzisati dzakwana. Ndakatanga kuchoka mutsipa wangu nditi kumurume wangu, ndasunungurwa naye. Ndinotenda Mwari kwazvo nekuti chakava chinhu chinoshamisa. Ndakazunza mutsipa wese ndine mufaro. Ndikati ndanga ndasungwa naSatani. Zvino zvinhu zvandokudza pamberi paJehovha Mwari. Saka ndakukumbira zvinoti Mwari andisunungure muzuva ranhasi ndimire pano. Ndirere mauro ndinorota ndiri pakati pehama dzangu dzakafa. Vachita sevachiri kurarama ndichikurukura navo ndichivanzwisisa ndichivafarira. Ndinokumbira pamberi paJehovha Mwari kuti andisunungure kuti hondo ipere. Nditaurirwe zvipere pano muzuva ranhasi. Kudzai Jehovha.
zvokuramba mberi paMwari masikati ano. Ndinotenda Mwari akandiita mupostori waJesu, musakaro wapostori waAfrica. Ndichitenda Mwari nechipo cheupenyu. Ndinotenda Mwari ndiri kutaura achitambudzika nechivevo makumbo angu ese. Ndaya kuteurirwa manje pana na Bishop Ngoni. Zvino ndikuzwa chivevo chee chapera. Ndinotenda Mwari. Zvino ndinokumbira kuti Mwari waparadza Satani anorwa noupenyu hwangu wadzose. Ndozvanese pamberi paMwari. Kudzai Jehovha. Pamberi paMwari wakati mapoma zveAfrica. Ndini Magori Begore Nkedeke Harare North Province Bishop Chavangwe. Ndauya pamberi paMwari ndinoda kukumbirira simba raJehovha. Afrika wenu. Amen. Uyu ndiye kupedzisira pakureurura nekutenda zvakaitirwa naMwari zuva ranhasi nekuda kwenguva. Kudzai Jehovha. Kudzai Jehovha. Zvino ndinotenda Mwari wakamutsa hanzvadzi yangu Marieni parufu mukuvamba kwegore rimwe madhendi aMachi. Akaenda kumushando kubva adanwa usiku panze akuda zvazvokubuda mumazvira izvousiku ndokubva adedzwa zita rake. Pakangodedzwa kudaro haana kuzotaura, haana kuzofamba kana kuzokwanisa kudya kana kuita chimwe chinhu. Saka paakarorwa vakamutora vakaenda naye kuhospital akagara muchipatara kwevhiki 2. Kuchipatara kukadzi hapana chimwe chinomumanikidza asi bedzi mwiri wake uri kushayiwa simba. Zvino ndichibva ndati chiripai here tichiratidza simba raMwari wakati mapoma zveAfrica. Ndangomupiwa ndokubva taenda kumasvingo ndokunamata Mwari necheche iripo. Mwari akatibatsira. Musi waateurirwa iwoyo ndo musi waatanga kutaura neni akandiudza kuti vanga vachida kuita nekukozvi kundiukisa zvinondaramba. Saka zvadaro achibva ateurirwa ndomva atanga kufamba. Mushure mevhiki mechete bedzi mwiri wake wanga waine simba. Zvose zvanga zvagodzokedzana panzira yazvo. Kateta yanga aiswa achibva yabviswa. Ndikarumbidza Mwari ndikawana mufaro kuna Jehovha. Zvino vhiki yapera, zvino svondo yapfuura. Nomusi wechina ndakafonerwa nomwe wake achiti zvino haachataurizve. Zvino mwoyo mangu ndakati vasikana vanoema. Saka ndadaro ndakagara mazuva ndisina kuinda kundomuona. Wava musi wesvondo ndakazoenda kuti ndimuone ndobva ndasvika asingatauri. Mwoyo wangu ukamanikidzika kwazvo ndikashaya mufaro kwamazuva ose. Zvino nomusi wechipiri ndakaenda naye kusikani. Ndaenda naye kusikani hapana zvavakataura, vaingotauravo general science zvokuti kana munhu achibhara hamungangorega achinda, munongotaura zvamungangotaura ndozvavakaita. Saka iri mwoyo mangu ndobva ndati izvi hatichadi nyaya dzekuchipatara izvi ndezvasatani izvi zvaakuda simba raMwari wakati mapoma zveAfrica. Saka nomusi wezuro ndokubva ndatsvaka airtime ndikati regai ndifonere Bishop Edward Ngoni Mwazha ndivaudze dambudziko rangu kuti mukunda wangu ungafa asi simba raMwari riripo. Saka zvino nhamba dzaBishop dzakaramba kupinda ndikakonwa kuvata panhoo dzangu usiku. Zvino ndakatambudzika ndikatadzira Mwari ndikafunganya zvakawanda. Zvino ndauya naye nhasi pano ndinokumbira kuti Mwari wakati mapauro mazvaAfrica amubatsire ateurirwe ataure asimbe nokuti zvine zvinoti kana achida kutaura unobva kuzarirwa muchipokoniwa kutaura mwiri wake hauna simba. Saka zvino ndauya naye pano kuti ateurirwewo. Zvino ndinokumbira kuvatungamiri vechechi kuti hanzvadzi yangu iteurirwe ararame adzoswezve paupenyu. Kudzai Jehovha. Maita kudzwa tarugarira. Uya kuno mberi muteurirwe. Mariani uya. Uya Mariani ulipifambisa.
Hymn 77.
Afrika yedu anga kwa uruzana shima saka nita mtiula uruzare kita za Afrika saka na ukwalisa kutaura shuma nikaeta utaura inotenda mari wakandi moti ukondia pasida Maafrika yedu runogera nao Mwari tinotenda Mwari masikati ano tinotenda Mwari wakatuma muranda wake Paulo Mwaza weAfrika. Mwari wakatidzura tsitsi nowakatiitira chizivano kutanga munyika yeZimbabwe pakazvarwa muranda waMwari Paulo Mwaza weAfrika mugore ra1918 musi wa25 October kuChirumhanzu Afrika yedu. Mushure mokuzvarwa kwomwana, mwana wakafa nechirwere cheinfluenza. Mai vake Saramina vakatora chitunha chomwana vakaenda nacho kuimba yave paHoly Cross Mission kuti chinobhenedhikwa setsika yavaRoma kuti hakuna chitunha chamwana kana chomunhu akanga asati abhenedhikwa chaigona kuigwa mumission. Zvino vaenda kuimba yave
Father Schmidt mujerimani wakanga aripo panguva iyi wakatora chitunha chomwana chakanga chapiwa zita rokuti Mamvura, nokuti vaifungidzira kuti mwana uyu tichanomiga kurwizi setsika yedu kuti mvura irege isazorega kunaya. Afrika yeduwo! Father Schmidt akatora chitunha chomwana akatanga kuchibenedhika nezita rinoti Paul. Akati, Paul, ndinokubenedhika muzita raYahwe neramwanakomana neramwayamusande. Pakarepo chiriporipocho mwana akabva amuka achibva achema. Vakanga vazere mutembere vakazadzana nesimba ramudzimu unoera. Vakadanidzira vachiti, mwana wamutsirwa basa, mwana wamutsirwa basa. Afrika yeduwo! Zvino ndiro basa rakamutsirwa Paulo Mwazha weAfrica ratakaunganira pano ratiri kupemberera kuita kwake makore 103 iro rakatumirwa rokuparidza evhangeri yaJesu kumarudzi kutanga muZimbabwe, teverai Afrika nepasi rose. Afrika yeduwo! Zvinobva kuungana kwedu Afrika kumirai, zvinobva kuungana kwedu tichipemberera. Tino mufaro mukuru kuti pakati pedu nhasi tatsikwa noutekwa-tekwa, asi tiri ipapo ndinodazve kuti ndiratidze muedzi wedu anoremekedzwa. Vatungamiri vatinavo honorable pakati pedu tine priesthood council, vana vomuranda waMwari Paul Mwazha weAfrica, vakomana vari pano vari kutungamirira church panguva ino, nokuti muranda waMwari pari nhasi hatinaye sezvo ari kumba hake nokuda kwemakore aanawo 103. Saka ndinokumbirawo vatungamiri vedu priesthood council vasimuke kuti vaonekwe nomuedzi wedu anoremekedzwa. Maafrika yedu zvino vari kwokutanga ndo dangwe romuranda waMwari Paul Mwazha weAfrica, Bishop Ngoni Edward Mwazha. Vanotevera ndi Bishop Alfred Kushamisa Mwazha, akanzi nomuranda waMwari Paul Mwazha weAfrica ndiye mukuru wenyu kana muri pachechi. Mukuru anga haigari Pfunde, uye ariye chairman wepriesthood council. Anotevera ndi Bishop James Mwazha, nengo wepriesthood council. Pari zvino ndiye ari kugara pamuzinda pachirasauta pakatangira basa iri muranda waMwari ari kusvika pari zvino kuno Afrika yeduwo! Saka ndo vatungamiri vatinavo. Ndinokumbira kuti mugare henyu pasi vatungamiri. Ndinodazve kutora mukana uno kuti ndikuratidzei chairman weboard of trustees committee inobatsira nepriesthood council nemuranda waMwari Paul Mwazha weAfrica pakufambisa basa. Chairman, ndokumbirawo musimuke. Bishop Elson Tafa, chairman wepriesthood, chairman weboard of trustees. Ndinokumbirazve general secretary Bishop Richard Juru kuti vasimuke.
Ndinokumbirazve kuti Vice Chairman weBoard of Trustees Bishop Tsveta kuti asimuke. Ndinokumbirazve Vice Chairman weBoard of Trustees Bishop Chakawa kuti asimuke. Vice Secretary, sorry, Bishop Chakawa. Maafrika edu. Ndokumbirawo mabishop ose ari pano. Pari zvino kusanganisira dzimwe nhengo dzeBoard of Trustees vari pano kuti vasimuke vaonekwe. Ava ndiwo vamwe vemabhishop vari pano. Tino mabhishop anopfuura makumi maviri navashanu. Afrika yedu. Tinotenda vatungamiri mungagara henyu pasi. Zvino panguva ino ndichakumbira mufundisi Keno Magumise kuti vatizivise muedzi wedu anoremekedzwa ari pakati pedu. Kudzai Jehovha! Rumbidzai Jehovha! Maafrika yedu. Maafrika. Nokutendai Secretary for Information and Publicity Bishop Javangwe nokundipawo mukana uno kuti tizivise mutungamiri ari pakati pedu. Nditenderei muzita raJesu akatuma St. Paul Mwazhavhuka zvozoro dzavanotenda kuti titaurewo pamberi pePriesthood Council yedu, pamberi peBoard of Trustees, pamberi pemabhishop ese anobata maprovinces edu ese muThe African Apostolic Church, chechi inotungamirwa nemutumwa Paul Mwazhavhuka. Nditaure pamberi peutungamiri hwese huri pakati pedu, vanana mai veruwadzano, vanakomana nevanasikana veThe African Apostolic Church, all protocol observed. Muzita raJesu akatuma Paul Mwazhavhuka tinotenda Mwari zvikuru nekuti mashoko emutumwa Paul Mwazhavhuka ari kuramba achizadziswa kuti isu vaapostoli vaAfrica tiri ushe neuprinsita. Nhasi taitirwa nyasha, tashanyirwa sekushanyirwa kwakaitwa Ishe wedu Jesu Kristu naNikodimasi. Asingafungiri kuti zvinoshamisa zvingaitika, mutekwa-tekwa wakasumuka akaenda kuna Jesu achitsvaka zivo nenjere. Zvino nhasi mukuru weguta rino, mukuru weguta rino reHarare neChitungwiza nenzvimbo dzakapoteredza ari pakati pedu. Igamba shefu, nditenderei zuva ranhasi, kana dei ndisingatenderwi kusunungura tambo dzetsoka dzenyu, dzetsapato dzenyu, kuti tsoka dzenyu dzishame. Ndiri mwana mudiki kwazvo, asi ndapiwa basa iri kuti rizadziswe sezvazvinoitwa mumagwaro. Ava vari pakati pedu igamba, igamba pakudii? Tichirwa hondo yerusununguko, vanga vari mukati mazvo. Tichigamuchira independence muna 1980, the second mayor, honorable mayor of Harare, His Excellency the Mayor of Harare, vari pakati pedu, ndovamakatarira hapo. Vakabata sezvakare mumusangano unotonga weZANU-PF kwemakore anokwana kuita 10 vari member of parliament, vachitonga imo muno maguta edu eHarare. Tinoziva isu kuti ihoche-koche, ibhande nebhurukwa, mutumwa Paul Mwazhavhuka nehurumende yeZimbabwe neino church yeThe African Apostolic Church
hatisiyani, tiri chinhu chimwe chete. Zvino vauya kuzotisimbisa, vakabata chigaro chikuru iri member yeCentral Committee mumusangano unotonga weZANU-PF, the highest decision making board yemusangano unotonga weZANU-PF. Vari imomo iri member yeCentral Committee, kureva kuti panomekwa kana kuti panoitwa zvidano nezvisungo zvekubata nyika yedu nokuitungamirira zvakanaka, vanenge vari mukati mazvo. Asi nekuremekedzwa ikoko, His Excellency the President Dr. Comrade E.D. Mnangagwa vakazviona zvakakodzera kuti the Metropolitan Province inoda kubatwa nemunhu ane zivo nenjere. Guta reHarare ndiro rinofema panofema napo nyika yeZimbabwe. Kana uri kupi mupasi rose anotoziva kuti Harare, ukati Harare wataura Zimbabwe. Ndio vakuru vatinavo. Comrade Chef, mapiwa imi kuti iyi ndiyo ungano yevapostori veAfrica vanonamatira hurumende yeZimbabwe, vanonamatira vatungamiri, vamakapa imi constitutional right yefreedom of worship. Vaungana nhasi kuti zita raJehovha rikudzwe kubudikidza nekutumwa kwemuranda waMwari Paul Mwazhaafrica, Comrade Oliver Chidhao. Chef, sanganai nemhuri yenyu, mutaure navo nokuti muri ushe nokupurisita. Kudzai Jehovha. Haleluya. Afrika yedu tinotenda zvikuru vakuru vepriesthood pamusoroi mabishop vakuru vari pano, pamusoroi vese nevatendi veAfrica Apostolic Church. Afrika yedu tinotenda zvikuru kuti sangano iri nyange mandidana isangano ratakakura richinoziva Bhaistiri Pukere. Musha wedu wakanga uri padhuze nekuchirava Sauta, saka takakura tichiziva zvavamwazha. Saka musha medu vanhu vazhinji vakanga vari vateerwo nesangano rino, saka isangano randoziva, saka handisi munyowani. Saka toda kuvonga zvikuru nemukana uno. Nezvechokwadi ndini minister ari in charge neHarare Metropolitan, inosanganisa Harare yaMugere ino neChitungwiza neRuwa neEpworth. Tisu the largest province yenyika. Patirikuinda muna 2023 tinenge tinoexpecta mavoters edu kuti vanenge vari 2 million. So 2 million ukatora Matabeleland South inenge ine 300,000-400,000. Saka chidivhaida mone kukura kwatakaita ndo Harare yacho. So tinovonga zvikuru zvazvataurwa namufundisi wamaUmise kuti kana Harare ichinge yakagarwa zvakanaka, vanhu vari muHarare vakanga vatora position, Harare ndo Zimbabwe. So tauya pano kuzovonga kunamata kwamunoita Mwari achikunzwai, achitendera zvakare kuti nyika yedu ive norugare. Hakuna vanotonga vasina kugadzwa naMwari. Vanotonga dziri nyasha dzaMwari. So toda kutenda zvikuru kuti mukuru wenyika vanoteedza nokudayira kunamata, uye vanosimbisa nguva nenguva
tinoita mazuva kuState House patinondoungana toswera tichinamata pasina chimwe chinoitwa, vangoti uyai tinamata. Izvo zvinokonzerwa nokuda kweminamata yenyu. Hakuna development inoitika kana pasina rugare. Tinoda order kuti zvinhu tigozogarika. Nyika ino takairwira, ikatorera nguva huru yatorwa navanhu. Homwe zvino tichiri kutambura, but munogona kuona iye zvino kuti kwatava kuenda zvaakubuda negwara. Imwe nguva ungaita mubvunzo ukatanga kufunga neinfrastructure yanga yaparara. Kuno kwedu ini indiri charge nekuita muno muHarare. Tine plan yekuti tigogadzirisa kuno kwese kwamuri kugara. Masettlements atinawo, Harare was the largest in the country. Kouya Bulawayo, kouya Chitumbiza. And tirikutarisira kuti number 4 is going to be Harare South, here in Mugereni, in the whole country. So, patiri kuita izvozvo, nokuplana kwatiri kuita, nokuti toda kuti